Kusangana pano kufara kukumbana, handizvo? Tinotenda. Ko makanzwana nepano? Hani makanzwana nepano? Ndakaonawo muzvivhitivhiti. Hani ndakaonawo muzvivhitivhiti sekuru izvi zvakagadzirwa pakaitwa pakataurwa nemupwere wenyu paya. Oh. Naiyeyo ndiye munhu wacho ndiane mhosva. Tinotenda. Oh. Rakajeka murume. Ndichatangira matare kuti makambofambawo mumatare here kana mumaprofita kana kutangawo kupinda mukati menzvimbo dzakadai. Hanzi makambofambawo here mumatare kana kumboenda kumaprofita kana kuti kutangawo kusvikira pano? Ya, kumaprofita takamboenda. Pamhinduro yedu hongu kana kuti kwete. Hongu. Mogara mavaudza kuti mhinduro dzangu dzandinoda ihongu kwete zvichifamba. Hongu kwete tichifamba handizvo. Hanzi mhinduro dzedu ndinoti hongu kwete tichienda dzakadaro. Ini ndinofara kuimba nemi pano nokuti ndiri ndega kana mishonga iyi ndinogona kushaiwa kuipa handizvo. Ndinenge ndichifara chaizvo tsikwa nemi ende nanhasi ndiri kufara nekupembera kuti zvifambe zvakanaka zvenyu zvamunenge mafambira pamatare pano. Dare rangu rekutanga riri kuti hombarume mukati memusha wako kubva makare maitwa chikaranga. Tateguru vako vekutanga mukati memusha wenyu vakafura kare kare. Kukauya vamwe vakadarika zvakare. Kukauya bambo vanoita ndiwo vakakubereka. Vakanga vaine machira echivanhu. Vakanga vaine machira echikaranga. Mukati medzinza rekwenyu nanhasi chivanhu chinotoitwa imomo chinotobatiwa mabira achibikwa doro richibikwa chikaranga chichibatiwa nyangwe iwewe zvako chero ukandada kunditi hako kutanga kutsikira pamatare asi hakusi kutanga muzukuru nenda nepi hakusi kutanga kutsikira pamatare muzukuru kuti usikire pandiri panapa zvandirambira kuti ndiri ndiri kutanga hongu watanga kutaura kuti ini ndinoziva kuti ndinoenda kumapostora asi kuti utange kusvika pamatare panzvimbo dzakaita idzi handi kutanga ende kumba kwenyu mune svikiro ramunotoenda muchiti iri ndere mumusha medu nandi handinazvo kure Zvadaro muzukuru, inini pano pamatare ndinoda idi remazvokwadi ende idi ndo randinoburitsa chokwadi ndo chandinotaura ende idi racho watanga kuriona kubva kumavambo kubva zvese zvawataura zvenhema ini ndazvichinja ndikati kwete hazvisizvo handizvo nhasi uno kutaura kwatinoita kudai une chimiso chekushanda mushando wemanja wekwako handizvo nhasi uno kutaura kwatiri kuita kudai makamisikidza mushando wenyu wemaoko basa ramunoita imimi Ita kudani manje yako mzukuru. Wakambobata chuma chepasi? Makamboita zvegoridhe here? Handisati. Hindi. Wakamboita rekubata gidi? Makamboita zvegoridhe futi. Handizvo. Saka zvandakubvunza izvi nezvawanga uchinditaurira zvenhema zvaita sei? Zvandakubvunza izvi nezvamanditaurira zvenhema zvaita sei? Zvasiyana. Handizvo. Kukuratidza zviri mberi neshure kuti ugare uchiona kumberi usati wadzokera usati wanyanya kurasika maningi. Handizvo muzukuru. Wakagara ipapa muzukuru. Hongu ndiri kuringidzawo tusikana asi kwazvino mudzimai wako unoda aripi? Mudzimai wenyu wamunoda aripi? Akaenda kumba kwavo. Hanzi akaenda kumba kwavo sekuru. Haana kuenda kumba kwavo, ane mumwe murume. Hanzi ave nemumwe murume. Murume wandiri kutaura nezvake tanga wanyanzvisa usati wabatikana zvako. Murume wandiri kutaura nezvake Hakusi kureva kuti vakugara vose kana kuti vakaroorana. Mudzimai wako haana kudzikama, aane nzira dzaakufamba famba nadzo. Hamene kuti unozvionawo sei kana kuti wakambozvinzwa here? Ah, handisati ndazvinzwa asi ndozvazvindisumudza kusvika mukati menzvimbo ino. Ehe, aane nzira dzaakufamba famba nadzo ende kuzosara kuzosimuka mukati medumba rekwako iwe ndiwe dambudziko. Hanzi mudzimai wenyu ane nzira dzimwe dzaakufamba nadzo roti akuita zvavamwe varume imimi ndimi makanga muri dambudziko ipapo. Ende ndinotendera kuti undibvunze kuti sei mati kana chiri chokwadi ingoita hongu. Hongu. Ndiongoyi dambudziko hombe rakakura handizvo? Hongu. Rakakurisisa rushusho kurova kuhura. Hongu. Zvimwe unoramba muzukuru. Hanzi zvimwe itai muchirambawo. Chokwadi. Zvimwe unorambawo kuti apa changamira handisi kupanzwisisa. Asi inini kana ndichinge ndaona dare ndokutaura sezvazviri. Sezvazviri. Dambudziko rako muzukuru kuti mukadzi aende ndiwe. Hatisi kuda kutarisa dambudziko remukadzi uyu. Ende handisi kumupupurira pano kana mukadzi wako iri pfambi ndinokutaurira. Sematauriro andaita kuti aa kwazvino atova nevaakusesedza ndima asi handisi kutoora moyo nokuti kupera kwematara hausi kuziva kuti kunosvika kupi. Kana kuti chavafambira pano chinosvikepi muzukuru handizvo. Asi ndiwe dambudziko rakaita kuti mukadzi apate musha achitiza achienda. Nekuda kwezvikonzero zvemaparika ako. Mhwere dzakazara kunze uko dzenyu shava mhofu yemukono. Iwe wa mhofu yemukonyo. Hanzi mune vana vakazara Kwete mhofu yemukono. kunze mhofu. Awo. Nhasi wahura neuyu wamupa mwana. Nhasi wahura neuyu wamupa mwana. Mangwana wahura neuyu wamupa mwana. Ende hauzizi mzukuru hauna matyira. Hongu kwete. Hongu. Hauna kana matyira auinawo, unongobadzi kudini kutekaidza ndima dzako idzodzo uchienda mberi, uchitekaidza ndima dzako ichi uchienda mberi. Asi hakuna mukadzi anoda kugarira izvozvo. Vakadzi vamwe vanotiza, vamwe vane mwoyo mutete, vamwe vanoshingirira dzimba dzavo, vamwe havashingiriri. Nandi nhasi vaakumuda, asi vakamudadira zvinoreva kuti nhasi vaakumuda. Anombonzi aniko mukadzi wako nhai muzukuru akakosha mukadzi uyu. Hanzi zita remukadzi wenyu anombonzi ani? Anzi Brenda Musafiri. Achiyerei? Moyo. Anoyera moyo. Hongu. Saka akaenda kuvabereki. Hongu. Saka vaakumuda kuti adzoke. Chokwadi. Ko ava vauinawo izvi zvichaita sei navo? Nje handisi kuda kutoita zvekuri ndoda kutoita zvenyu wanga uinaye nezuro. Hanzi ko wanga muinaye nezuro muchaita sei kana makuti mukadzi achidzoka? Ah, zvimwe zvese zvandichatomboda izvi. Ndikuda kuti mukadzi wangu adzoke kuno. Waakumudirei manje? Honga nyange musikanzwa inowanikwawo zvayo kuvarume asi mukadzi wangu ndomuda. Aa, misikanzwa inowanikwa kuvarume isingadzoreki here nhai muzukuru? Misikanzwa isingadzoreki here mhofu? Hai, ndotadza kuzvinzwisisa kuti pamwe kuno ndokwandikatoziva kuti zviri zvegani here kana kuti pane zvimwe zvinoitika. Tichasvika hedu ikoko, tichasvika handizvo? Matare kana achiuya anoita achifamba handizvo? Achiita achiuya handizvo? Ndemba ndiri panze apa ndamboti nhai. Ndamboti pane munhu wandiri kuona panze apa anenge ane nyaya dzakadai. Dzichidzima, eh. Ehe. Nemba ndiye uyo. Saka matare kana achiuya muzukuru tinofamba kusvika paunoda kusvika wadumirwa nawo matare senge ukada kana kutorara pano ka anosvika kana kusvika kuita semunhu apinzwa mudziva nawo matare unozvimburwa nawo ndinokupa yese ukozvimburwa nawo matare iwayo ende ndatokuzvimbisa ka ende hazvo hausati watotanga atatanga iro uchiri kuibva muzukuru shava mhofu yemukonyo iwe muzukuru wangu rega ndikurondedzere ndichiti ndinoda kukutaurira kuti iwe mukati medzinza rako kubva kunana baba vako vakakubereka maive nebarika hongu kwete Hongu. Zvamaive nebarika iri Hamaiwirirana pachenyu wehukama, hongu kwete? Nyangwe mukuberekwa kwenyu vana chaivo, nyangwe vakunya kutumbura padumbu rimwe chete mai nababa chaivo, hamugoni kuwirirana. Dzinza rako rine mupatso urimo mukati memusha wekwenyu. Dzinza rako zvarine mupatso mukati memusha wekwenyu. Nhasi uno kubva kune kwana baba wako, kubva kuna ana sekuru wako, vaiti vakaroora mukadzi uyu hosiya, vakaroora mukadzi uyu hosiya, vakaroora mukadzi uyu hosiya. Wanzwa here? Nanhasi ndoshavira kakugara muzukuru. Satsvaga hako muroyi. Hauna munhu akambokuroya. Ndechedzinza chakakupfeka muzukuru. Kana zvako zvauya unoita zvimvuu zvekumira uchibuda. Ipapa uri kunyepera kuti hongu hongu. Ndikakupa dhirezi manje manje roko iri ipapa ndikangobuda tese tikangobuda muno varume ukasara namai avo unosara uchivaribvunza kune murume. Uyu haana kumira zvakanaka. Ndechedzinza rako zvinhu izvozvo. Hausarudzi zera muzukuru kunyepa. Pavanhu vaunofambidzana navo uko zvino kune chembere. Ukuzvinzwa? Vanhu vaunofambidzana navo pane chembere. Pane vasikana vadiki diki vasiri vezera rako. Vadiki chaivo vasiri vezera rako vasingatindi kuti ufambidzane navo. Sori muzukuru asi inoreva chokwadi. Une vasikana vadiki vamwe vasiri vezera rako nandi. Une vezera rako nandi. Mune vezera renyu. Uchifambidzana. Rega ndikuverengere. Ndoti bhozvi. Piri. Tatu. Ina. Hanzi munova munofambidzana. Vanhu vanana. 4. Hanzi ndewani wanhu awa 4 wamunofambidzana navo. Ngatadza kuzvinzwisisa hangu but vanofambidzana navo shuwa vakawanda. Mira ipapo, mira ipapo, mira ipapo. Ndati vanhu vanani ava vanouya mukati medumbu vanhu vanani ava? Hanzi vanhu vani ava? Shuwa shuwa vakawanda. Vanouya mumba menyu. Asi tiri kutarisa vanenge varipo. Hatisi kutarisa vaya vekuti ndiri kuvaona vese kuti unongononyika zvimbo so wobva waripira makwati. Wazvinzwa? Zvese pauri ipapo wakashama. Haugoni kuvhara zimba yako muzukuru. Bhurukwa rako iri haugoni kurivhara. Rinenge rakangoshama chete pese pese. Ndizvo zvauri mufu. Izvozvo. Ndizvo zvauri ipapa. Iwe chero ndikakusiyira mwana mucheche ndinowana tsvimbo yapinda muna Zambezi. Namai vangu chava mufirungu wangu. Kuti ah ndichati mai vangu vasisiri chavo. Ndatochinja kuti kundisira wakati. Asi sekuru vangu vachibvunza kuti vanhu 4 avo vanouya kumba kwenyu ndevani? Hamuna here wamunouya kumba? Ende bvunzapo. Right, yeah, ndevani. Havasi kureva baba kuti pane vaya vamunongoti nhasi maenda kana kuti kuna Joy mobva mangoita zvamaita mobhadhara mari, asi kune wavari kutaura ndeava vari kuuya kumba. Ndinodanana navo. Chaizvo chaizvo. Yeah, sure, ndizvozvo. I4 Ava vamwe vese ava ndevekungoti handizvo basa rotofamba motoita basa mofamba. Saka kana mudzimai wako achinge asvika shava ndichakubatsira, asi kana mudzimai wako achinge adzoka ucharamba here uchidzokorodza kuita mabasa aya? Sekutaura kuri kuita chamuri kuita changamire, kuti mweya wedzinza ukandigara, ndikutarisira kuti ndichibva panapa zvichabva zvakapera, kuti mukadzi wangu kana auya tigarisane zvakanaka. Ndine mumwe futi mubvunzo kwauri muzukuru. Uri kuvavarira kuti mukadzi wako kana achinge auya ugare zvakanaka naye, asi icho chazokutuma kuti ufambire mukadzi uyu kuti adzoke kwauri, waonei, wasangana nei, chii chakunetsa? Inini kana ndiri kumba kwandogara, pfungwa dzangu dzingori pamukadzi wangu. Zvinhu zvese zvatinoita hazvisi kutombondifambira zvakanaka. Ndakangofunga iye kwaari koko kana kufunga nezvake, hana yangu inotanga kutorova zvoti handitombokwanisi. Takutoraramawo nyasha dzaMwari, but zvatinenge tiri chaicho chaizvo hazvichava munhu pavanhu. Zvinoti wakusanganawo nezvimwe zvinhu zvinova zvakakosha mukadzi aripo. Zvinenge zvakamira zviri sechii? Zvakafanana kumba mugariro wacho tinongogara tiri vakomana chete. Uyezve mwana havana kumutakura vakamusiya kwehanzvadzi dzavo ivo vakauya kuno kuHarare. Hanzi iwo wakauya kuno kudhuna sekuru. Iwo wabva kupi? KuGuruve. Alright. Saka kugara kwange kuchitawo mwana ari kwaari ndisiri kumbozvifarira uyezve ndine macostes anenge ndakubuditsa kuti mari dzakawanda dzekuchengeta mwana ari ikoko. Handine zvimwe zvinhu zvekuti ndiri kuburitsa ukwati hwakawanda mwana ari kwaari kuchengetwa nana sekuru wake. Ndizvo mbadzi. Ndizvozvo. Ko mabhaibhora avanga vahwa tozoziya chinonzi mukadzi chii? Hanzi ko awa wama muchifambidzana nawo muchingonoterera kubhadhara mari muchisangana zvenyu mozodii? Ndati chinonzi mukadzi chii apa siya nekuti ataura zvemwana akataura zvemagariro kuti arikugara vari vakomana handizvo chakakoshera mukadzi kwaari tinofanira kuziva kuti chii chese chakakwana. Chakakoshera mukadzi wenyu apa chii? Zvakakoshera mukadzi wangu inini zvakati wandei. Semunhu wokuti ndiri murume anga ajaira kugara ane mukadzi pamba. Zvese zvandaida kumukadzi wangu ndaizviwana panguva yakafanira. But nekuda kwekuti iye haasisipo zvakuzoita kuti ndizotsvaga vamwe nenzira dzisiridzo nokuda kwekuti mukadzi wangu haasi pedyo. But kana ava Asi paanga aripo waitozviita hako nhai? Ndizvozvo. Ngatiwirirane ipapo. Saka kwakusiri kusagutsikana here pawaiita zvinhu izvi asipo kana kuti kwete? Misikanzwa here? Ndaigutsikana asiwo ruchiva rinondikunda ndozvaizokonzesa kusvika pakudaro. Ruchiva. Utori nechiwa ipapa? Ah, zvisinei muzukuru zvinowanikwa kuvanhurume nhaika zveruchiwa handizvo? Eh, dare rako ndiro rawafambira pano pamatare wagutsikana here kuti dare rako rabatwa? Rawafambira naye? Wagutsikana? Uchine mubvunzo? Kwete. Zvakadaro muzukuru, ndichakubatsira muzukuru wako anodzoka, mukadzi wako anodzoka, munhu ari papa uchamuona zvakare mukadzi wako kana achinge adzoka. Handizvo? Uchamuona zvakare achikubvunza kuti mukadzi wako adzoka here kana kuti ndoimba unganzwa nematama ake iye ane matama ake anenge achida kukubvunza. Handizvo? Kuti ekupedzisira anotii. Handizvo? Kana kuti ane mibvunzo yake yaanofanira kukupa asati asimuka ndoimba akuda kusimuka. Mati mabva kuGuruve mukoma. Dambudziko rakusumudzai hongu makaona sekuru pazvivhitivhiti rakusumudzai mukati ah, regai ndinobatsirwa dambudziko iri ndirei tambunza zvenyu mangoti ga asi murume regai mungoti be Ya, dambudziko rangu ndiri kuenda kwakaita mukadzi wangu. Funga shuwa takanetsana nenyaya yechipfambi changu inini. Chakakonzeresa kuti mukadzi wangu azosvika pakuenda. Funga kumusha kwavo pedyo nokuGuruve ikoko kwatinogara. Asi vazoenda kumba kwavo havana kutora nguva yakareba bva vauya kuno kuguta. Ndokuna sisi vavo variko. Funga kubva vatombowana basa vakamboshanda vakambosiya. Pari zvino zvaita vari kubasa handisi kuziva kuti chokwadi here. Saka mukuonawo muzvivhitivhiti mafoni edu yaya ndokubva ndatora vhidhiyo ino ndaenda unoiona ndiri kumba. Ndobva ndatora nhamba. Ndobva ndazotanga kufona kusvika ndisvika nhasi panzvimbo ino. Handiti. Chokwadi. Aiwa, tinotenda. Sekutaura kwaita sekuru kuti kana vachinge vakugonerai mukadzi avo tinovimba muchatouya naye mese. Chokwadi. Mukadzi wombotipupurira chihure chenyu. Pozokwana chihure chinotizwa nemukadzi. Guruve vese ndongani muri kuGuruve papi? Pamapurazi pa tichingobva muGuruve tichidzika kutauni takuenda kuDande paLady Regena. Oh. Munorima fodya? Norima fodya wezvi ndine papurazi pandoshanda pane varungu vakasara. Pandoshanda ipapo. Asi ndoshanda vamwe ndichibva kureserve ndichiuya kupurazi. Saka muchitambira mari yese? Ya, but hazvi zvemari, mari shoma zvayo. Saka ndio iri kupedzwa kane vakadzi ka iyi. Ah, zvakanaka mufu. Kutaura zviri pachirume, dambudziko sekuru varibata. Tinovimba sekutaura kwavaita kuti muchadzoka pamwe nemudzimai. Ndizvozvo. Tinoda kuzoona uchapupu iwoyo. Hongu. Tatenda hangu sekuru. Tinotenda nemiwo. Totai ranasi ratendwa naye. Tinotenda chose nemikaanzani obi. Aiwa, tinotenda, ndakutodzidzira kuteza. Handiti. Tinotenda chose. Kana ivo Mwari nevadzimu vekwenyu ngavakutungamiriri. Tinotenda. Ngazvifambe zvakanaka kwamunoenda nekwamunobva. Tungamirirwai nemabasa akanaka, zvijeke, mhuri dzichirarama. Vanoda kubatsirwa, aiwa, tisu tiripo vana Shumba. Munongouya muchibatsirwa matambudziko akasiyana siyana achibatsirwa, nhamo dzakasiyana siyana dzichipera. Zvinhu zvinonetsa vanhu zvakawanda, zvimwe zviri mumwoyo, ende zvimwe zviri mumwoyo medu, zvimwe zviri mumwoyo mavo. Ivo vari mumwoyo mavo vanokwanisa kutaura neni pachena takatarisana. Iniwo zvimwe zviri mumwoyo mangu handikwanisi kuzvitaura, nekuti zvimwe zvacho zvinodawo kuti pamwe dzimwe nguva munhu akagara sezvizvi, sezvaita mukomana uyu kana sezvaita vanhu vese, oyambuka. Asi kuimbisa kwangu, handidi kunetsana nemi, handidi kunetsana nemi. Ndicharibata nemazvo basa, vazukuru venyu nevedu tese vachiyambuka. Tinotenda. Ndokutenda zvakare.